Streets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya ndinoda kuti ndinge ndinosvitsa kwamuri kuitira kuti musanyanyosarira panyaya dzachona muzivewo zviri kuitika mufambira nenguva. Asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seindi. Pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira. Vazukuru also kana mune nyaya dzenyu dzamunoda kuti tinge tinofambira, kana mune news anditi dzamunoda kuti tinge tinotora, aiwa makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen, tibate vazukuru motizivisa kuti ndekune nhau idzi. Also kana uchida kupartner nesu kureva kuti kusponsor kuti mavideos patinofamba, aiwa wakasununguka zvakare kuti bata panhamba dziri pascreen. Aiwa vazukuru, nyaya ndauya nayo ndeya Madam Boss. Nyaya iri kunetsa, nyaya yematatu manyowani aiswa naMadam Boss kumeso. Sekuziva kwenyu kuti vakamboisa mamwe paruoko awa muri kuona, asi zvino zviri kuratidza kuti vawedzera mamwe kumeso, chinova chinhu chisina kufadza mafans ava vazhinji handiti. Ndofunga muri ngozviona macomments ari kutaurwapo, vamwe vari kuti aiwa kaMadam Boss zvematatu zviri addictive, once you start you won't stop. Zvine zvavo kungokutuma chimbowedzera rimwe pakati vamwe ndo vari kuti aiwa mwiri wake anoita zvaanoda nawo vamwe wavo. Vamwe vachitaurawo kuti zvona Madam Boss tinokudai asi zvematatu kwete. Ndokunga muri ngoona kuti shuwa nyaya iri kugamuchirwa nema-mixed feelings. Amene kuti munozviona sevazukuru, imi ndimi mafans aMadam Boss matatu. Vave nawo mamwe ave kumeso etwima-love hearts awa emujolo. Amene munozviona sei? Ngataura necomment section kuti munofunge nezvematatu aMadam Boss. From Uncle Sam, the only zip uncle, patinochiti much love.